TV atibati chopu azvina kumira mushe muri yeZimbabwe matables aya anogona kungotena because a lot is going on izveso takada kutarisa pane nyaya iri kunetsa yemukomana ane 16 years wekubuda achirova mushenengene wemudzidzisi wake, mushenengene wemudzimai ane 33 years. Nyaya iyo yakanetsa pakutaurwa kuzvoni mukadzi uya akafosekedza kana kuti akamanikidza mukomana wechidiki uyu kuti aite sei ange achiita zvinhu zvacho. Asi vana veZimbabwe vane ma-reactions akawanda avakataura pamusoro pe-that video, vamwe vachiti maitiro aita chikomana ichi charatidza semunhu agara mugame atozvijaira ende zvaratidza semunhu asina kumbobvira akambunyikidzwa kuita zvinhu zvakadai so izvi. Inini zvangu honestly chandokwanisa kungotaura chekuti nyaya dzakaita sedzidzi dzinoda investigation, but vazhinji vanga vakutaura kuti zvoni they are on the side rekuti vanhu manje vamwe maakujaira kungoti nyaya ikangobuda maakuda kungoinhingirikina kuimhanyira, especially dai nyaya yacho ari mukomana anenge ada kutopuwa disadvantage like what is about to happen right now, because iye mukadzi ari kuti I shouted for help, ndo nyaya yaari kutotaura. Iye mukadzi ndiye ari kutotaura kuti akamanikidzwa nechikomana ichi chechidiki. Amen. Ina ndichaziva kuti nyaya yacho iyi tochidii manje, because inini pandiri kusangana nayo paAfrican Hub mabudiro eri kuita pari kunzi zvikomborere Maria Makandenge, the 33-year-old woman who has been arrested after her video with a 16-year-old student went viral. He has finally told police what she claims really happened. In her official statement, Maria said the boy forced himself on her. Meanwhile, the boy claims Maria followed him into the bedroom, locked the door, forced him into unprotected sexual intercourse, threatened him to stay silent, and promised to take him to America if he kept quiet. Do mabudire akuita nyaya yacho matauro yakuitwa manje pakunzi because ari kuti ayo uyu akanditi nyarare chichi zvese zvine zvaitika usataure kana kuti chichi but my question inongoramba iri one, anga aine kamera ndiani, anga ari muridzi wevideo ndiani, ende aizoridii? Ndo panongoramba paine question yangu ipapo, kuti toti mfano ndiye anga agara ndi chigame chake akaseta kamera yake, kana kuti since teacher variwo vanga vakaningirikina, kana kuti teacher ndo vakagara vakaisa video. Because inini chandiri kuona panapa pari kunzi the boy claims Maria followed him into the bedroom, locked the door, forced him into unprotected sexual intercourse. Saka pari the boy is the one who is claiming kuti Maria followed him into the bedroom. Saka putu wati saka mfana ndiye anenge ari muridzi wekamera, because apa chakuti netsa ibedroom yani vamwe vari kuti kumba kwakuri kwa teacher, vamwe vari kuti ndiko mfano kana kwakuri kumba kwa teacher kumba ku bedroom kwanikina aide. To me it doesn't make sense. Vamwe vari kuti aiwa anga ari kushanda as a private teacher, vamwe vari kuti she was a maid. Nyaya dzacho dziri kutaurwa dzakawandisa dziri kutemesa musoro, but muri yeZimbabwe kuti inini pese pandinofambira nyaya idzi handisi munhu waya anongouya kutaura nyaya yawanobva arova pasi. Ndiyeda kuti munyatsogutsikana kuti kana ndichinge ndauya ndokupai size yenyu chaiyo munyatsoenda mabata nyaya dzese dzine dzichiitika mastreets. Pana ndiri kutenderera mastreets esocial media ndiri kusangana nerimwe drama, I think iyi inogona kubreaka record zvegore rineri. Mwana waProphet Makandiwa, kana ndiri kuti mwana, because those guys vanorana machurches avo vachiti masons, spiritual sons chichi. So pane this spiritual son yaProphet Makandiwa anonzi Evidence Chari, uya ainzi akatorwa mukadzi wake naVice President Kembo Mohadi. It was just like a rumor, but foto rakatobuda rakatotenderera and vanhu vakabelieve chinhu ichocho kuti zveshuwa pamwe munhu akatorerwa. So panapa paneka kudzorerana mashoko kavakuita neex-wife yacho. Ina hanchaziwo manje teta akudzoka tonyara kuti ndimi vanhu vaMwari munofanira kunge muchilida by example, kwete kuti masvika pakunodzorerana mashoko akadaro pasocial media nevakadzi hazvinyatsodibudira mushe. Because anesu Chari ari kuti nhasi ndoda kungoti abusers must fall. Amen. Vatopedza zvavo abusers must fall, vabva vatopedza zvavo mashoko avo. Now Evidence Chari ndo paari kubudikira ari kuti boy child must be protected also. Your
posting this because I confronted your relative who wanted to sleep with me. Now you are turning the narrative because she's the one paying you since you left. If she was truthful, she shouldn't have wanted to sleep with me. I don't care disrespect from people who disrespect you and call me a manipulator, yet they are the manipulators cause they send money and make you think I'm evil. You definitely need help. Inini I own up to my wrongs that I did 100%. Apedza zvake mukomana kuzvidefenda anesi chari ari kutodzokerera ari kutodeedzera kuti zvoni sometimes I wish I could speak openly about what I went through. So those you are trying to convince that you are the victim and gentlemen could finally see the full picture of who you truly are. People don't just walk away for no reason. If you truly wanted me, you would have stopped long before things reached this point. You know how many years I stayed, how much I endured, how many times I tried, and how I protected you. That part of the story is always forgotten, and false narratives that are baseless are believed. But it is well, my reality and story lives with me. Avarwa pasi zvake saka wakutodzorerana mashoko. Inini manje ndo panda kuona kuti zvakuitwa nevana vanenge vachinhingirina for your own information evidence chari kana tichitoti is the spiritual son wa prophet Makandiwa tikutotaura kutoti vakatombobuda pa broadcasting yakaitwa ku UFIC vatori vese imomo and ndiye angatori first to introduce prophet Makandiwa on that broadcast yaitwa iyoyo, broadcasting yaitwa iyoyo vachitaura kuti zvoni totambira our father what vachitaura zvovaita vachidiscussa vachita vaita, and is the only guy futi wekufighta J Israel chegoriria J Israel paakabuda achitaura nyaya dzakamakandiwa achitaura matauriro aita. This guy was the only guy wekubuda achifighta J Israel, akamufighta kusvikira wakambofighta munhu kusvika political career isingachamake sense. This is the guy we are talking about here. Kuti ameno and apeno kuti zvinoningirana papi papa, and I don't know kuti vanhu veku UFIC muri kufila sei now pasvika nyaya idzi, because inini ndakatarisa apa ndiri kuona kuti nyaya idzi dzichapisa ende dzicharamba dzichinetsa. Evidence chari nemukadzi wake kusiyana vakatosiyana handizivo, because inini kubva kudhara ndichiteerera mharidzo dzamakandiwa zvinozondishoka manje ndakunzwa kuti spiritual son wavo anotobuda achitoprofita kuda kuti akatogamuchira more than his followers, anobuda achitambidzana divorce nemukadzi publicly kudaro. Isusu toziva kuti kumakandiwa vanototaura kuti havadi kutoinzwa nyaya yedivorce iyoyo, handiti muri kubata nyaya yacho, but pakangwana pakungodhivorcana zvisinganzwisisike osha kuti pana hura here, panaita sei, panovhiringa ipapo, pane bada kunyatsoongorora kuti chii chanyatsoitika, because kana uri a man of God, even kana church macho ungazobvumudzwa kuramba uri pastor here uchitadza kucontrolora marriage dzako, uchitadza kuita take care of mukadzi, uchitadza kuita kuhandla zvinhu zvakapusa kudaro izvozvo. Kana usingagoni kuteka that responsibility, ko responsibility yechurch iyi unozoitora sei? So panenge pachida kuongororwa ipapo toziva kuti futi vakadzi at the end of the day vanogona kufuririka, and vakadzi futi vanogona kunge varivo vakatoita sei vakatonohula, because nyaya dzacho dzaimbobuda kana unana tatilishazo chita kuti iwe ungabva wahurira mukadzi here, zvikabvanzi futi iwe wakuhurira murume, because murume akambohurawo. Handiti mukuona nyaya dzacho, saka ndinoona kuti panonetsa, because uporonzi uyu ari kunzi dai waindidaiwo dai wakatomira zvawaita kudhara zvinhu zvisazvasvika palevel here, saka kureva kuti zvinenge kudzorerana ndopazobuda ponzi mukadzi akatorwa nana Mohadhi manje kuzodaro finish. Ndo nyaya dziripo muri yeZimbabwe dzirimo mumastreets dzatoda timboita sei timbotsanangurirana tinge tichinzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei, zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. But before I disappear ndoda kubva ndangoshandisa mukana kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vanoda kuregisterwawo makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastudy permit, ngavabate kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha pakuregister makambani nekuvhura maFNB business account, and this program iyi yakatargeta vanhu vasina mawork permits but vaine mapassports chete ndo vanonyatsoqualify for this program iri kuranwa iyi. And gara imaenda kwavari, because he is someone agara ari kuregister makambani kubva kudhara, kambani yavo yagara Education Research kubva kare yaingorwa basa, but izvezvi ndope vakadecide kuti it's a high time yatinokwanisa kana kuti yatinofanirwa kunge tichibatsira maZimbabweans vese
vari muSouth Africa. Saka musasanetsekane nemaproblems kuti ndicharegisterwa nani company yangu ndaida kuregister company ndichaitirwa zvakadai so nani ndaida zodai so. Please batai mukoma Owen, ndapedza nemi iko zvinezvi vari kuda kunhikirikina gare mabata. Chero uri garden boy, chero uri tingati chero basa rori kuita unokwanisa kuregister as long as une passport iri valid. Chero usina zvori kuita futi unonhikirikina wobvunzawo mabusiness ari kuzoita ndapa ari kufamba famba wotoregister company yako. You never know, even uri dhaka boy do you know kuti unokwanisa kutoregister company. Mabhilidha vaimbokudeedza uchinowakanyira dhaka ukazotanga wobata macontract iwo ukatanga kutozovashandisa. Chinhu chacho chine malevels chinochinja. So saka batai mukoma Owen,